Client zviri sei? Ndauya kuti ndikuudze chimiro chemunyika medu umu. Uzongosenda zvako audio yangu. Handisi kuramba. Asi maZimbabweans vanofanirwa kuva noted. Ndiri kutsigira vanhu vese vanga vachitaura zvavanga vachitaura nevari kutaura zvavari kutotaura pamusoro penational shutdown. Haisi nyaya yekutamba yakataurwa ichinzi comedy sezvaitaurwa zviya. Haisi nyaya yekutamba. Vanhu veZANU-PF vane hutsinye zvimwe zvinorwadza. Vari kuda kushandisa vana veZimbabwe seshield. Vari kuda kushandisa vana veZimbabwe seshield nekuti kune manhunt iri kuitwa towards zvigananda so far for the time being. Saka vanhu vakanyatsokuva mastreets akava clear, handiti zvinonyatsokupawo space yekuti zvigananda zvinenge zviri kuside razvo, handiti ka. Saka zvese zvinenge zvida kuti zviitike kune munhu ari kutsvagwa kana kuti ari kuda kubatwa, where that there will be a fight kana kuti chichi, zvinonyatsokuitika pasina vamwe vanhu vanenge vari surrounding vanozokwanisa kuzobatanidzirwa. Uri kupanzwa? Vageza is not calling for a shutdown out of desperation. Haisi riyo nyaya. Zvamuri kunzwa zviri kunyeberwa izvo vanhu izvo. Asi vanhu maakutoitwa shield manje yekuti kana tichizoatakwa tinokwanisa kuzopota tichihwanda kuseri kwevanhu nezvimotikari zvavo zvimakombi zvese zviri kunzi uyai nezvimakombi zvenyu, vanhu uyai muite mumisika. Chenjerai kuti ndo muchange muchizoitwa dodging point. Vanhu vaakutanga kunzvenga moto unenge uchienda kunodirwa kwavari. Vachaenda kuseri kwenyu, kuseri kwemotikari dzenyu, kuseri kwemisika yenyu. Handisi kuti zvichaitika in a rapid way. Handiti muri kuzvinzwa. Asi incidentally pazvinenge zvichinzi zvatotanga kutoti zvaakutoitikira ka, kutaura chokwadika, vanhu vanokuwara. Asi zvinhu zvichazoitika sehondo yekuti pasati tauni yese ichirira sezvamuri kunyeberwa muchitaurirwa nevarakashizva. Haasiriwo maitirwo akaitwa zvinhu zvacho. Zvinhu zvacho zviri too strategic. Saka chiri kuavoidwa ndechekuti imimi vanhu musazowanikwa muri pa battlefield, handitika. Nekuti that battlefield yandiri kutaura nezvayo inogona kungoitika at any point chero, handiti. Kana mushopu chaimo muchaitika ma-exchanges ema-firearms, ndoda kuti nditaure chokwadi sekutaurwa kwazvaiitwa namudhara apa. Handiri kupanzwa client, muri kupanzwa kavana veZimbabwe. Musazoti hamuna kuudzwa, handitika. Unless kana imi muri kusarudza president wenyu vamunangagwa kuti ngavarambe varipo, ticharamba tichingwavha tichihasila mhinoti munoti muchitumidza mazita ekusenza kwamuri kuti ndo mabasa amuri kuita iwayo. But ndoda kutaura chokwadi, nothing is going to stop ngirikini chinhu chakatangwa navageza. Vari kutobva pane imwe stage vachitoenda pane imwe stage. He is not going back no matter what. Vageza vari kutoenderera mberi, operation iri kutoenderera mberi. Handiti vanhu munoda kuti titaure tichiti vageza, regedza titaure tichiti vageza vari kuenderera mberi. Da kuti titaure tichidaro, handi muri kupaona. Saka ndine urombo nezvandiri kuona izvo. Kune vanhu vari kushandiswa, wapana vetu madrugs avo vaibhadharwa voiswa pamberi pemakamera avo vachinzi taurai kuti isusu tinenge tiriko kuitira kuti mangwana zvinhu zvizoita bo. Makashandiswa zvenyu ndizvozvo. Good luck for you. Makapiwa twumari twamakabhadharwa muchiti tiri kudzoka kumabasa kana kuti kudii. Idya yenyu twumari itwotwo ikodzero dzenyu dzekutudya, nekuti muri kutopiwa tushoma shoma. Munofanirwa kutopiwa yakawandisa nekuti mari iri kutodyiwa ndeyenyu already nezvigananda izvozvo izvi. But chandoda kuti ndikutaurire vanhu, musade kuitwa shield yevanhu vaakuda kuzvivharidzira nekuti havachisina kwekuenda.
imimi mukabva mumastreet umo muchanyatsa kuona kubatwa kwevanhu, vanobatwa zviri smart, zviri clean, pasina kana munhu anozombosara achiti ininiwo ndakazobatanidzirwa vanhu zvakafamba sei, handiti. Asi imimi mukasadzobva mumastreet umo nekuda kwekuti stage yatatove yekutobata zvigananda, handiti muri kupanza. Zvigananda izvozvo zvichabatwa pakati penyu, tsuro inozorohwa negwenzi rayo rainenge ichihwanda nayo. Saka ndiri kuti imi musaite makwenzi ekuti tsuro dzihwande, nekuti tsvimbo ikange yakuregedzerwa munogerwa vakomana nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Handisi kuti zvichauya sehondo, asi pazvinongoitika ipapapo eventually zvinosiya madamages. Saka vageza vari kuedza kutaura vachiti ngazvisazova nemadamages kuvanhu. Regedza ndigare ndavaudzira kumberi kuti vanhu chiregedzai kudi kusununguka muchingofamba famba mumastreets umu, nekuti mukazobatani vanhu ivavo vakazosangana pamberi penyu kana kuti pakati penyu, fight yavo iri kutotangira ipapo. Havasi kuzosiyiwa vachinzi no ngavatange vabva pane vanhu, pavari kungowanikirwa chete, fight iri kutotangira ipapo. Handisi kuziva kuti munenge muri safe here. Saka enda henyu kumastreets at your own risk, but musazoya panapa muchizoda kuzotuka mudhara wangu, muchida kuzovapopotera panapa muchizotaura zita ravo muchivasvibisa. Handitika, nekuti tinokuzivai vanhu vemuZimbabwe, ndo unhu hwenyu ihwohwo. Munozvitangira zvinhu zvamusingapedzi, asi munozoita shasha dzekuda kuzochema muchizoda kuzozviita mavictims ezvinhu zvinhu zviri pachena kuita kunge musina zvamunoziva, imi muchiziva zvenyu. Handiti muri kupanzwa. Menhanti yezvigananda yatotanga izvozvizvi, nekuti zvigananda zvikasiyiwa zvakadaro pane zvavari kuda kutoita. Ndakakuudzai imimi ndichiti zvigananda izvi vari kuda kuuraya vachiwenga. Vari kutofamba vachitotenderera tenderera, vari kutotsvaga pano pekuti vanogona kana kutongowana vachiwenga vari off guard. Handiti mazvinzwa. Saka patoone kutsvaganwa kuri kutoitwa ipapapa. Rekedzai ndikudzei vana veZimbabwe, pane kutsvaganwa kuri kuitwa apa. Kune vanhu vari kutotsvaga vachiwenga izvozvizvi. Kune vanhu vari kutsvaga zvigananda zviri kutsvaga vachiwenga. Saka patori nehondo already yakatotanga kudhara. Pane vanhu vari kutsvaga vageza izvozvi. Pane vanhu vari kutsvaga vageza. Saka motion iripo haina kumira mushe. Vana veZimbabwe, dakuudzai chokwadi. Zvikaitikira pakati penyu kana pamberi penyu kana pedyo nemi vana veZimbabwe, handisi kuona zvichizosiya vanhu vaine mufaro munyika umu. Ende musafungidzire kuti nyangu pakanzi paitika zvaitika zvichamisa movement iripo. Stage yatovapo iyi mutambo wachoka ropa. Regedzai ndikutaurire chokwadi. Pane kutsvaganwa kwevanhu, vanhu vari kutsvaga kuda kuuraya vatungamiriri vamuri kuda imimi. Chamisa ari kutsvagwa uyu. Mazvinzwa. Chamisa chaiye ari kutotsvaga. Kune vanhu vari kuda kutomiswa vasati vatanga kuenda kwaChamisa uko. Mazvinzwa. Vari kutotsvagwa futi vanhu ivo, vane vari kuvatera. Vakasangana vanhu ivavawo. Nekuti kune vanhu vari kuda kutovamisa vasati vatanga kuenda kunoita zvavari kuda kuita kwaana Chamisa uko. Handiti muri kuzvinzwa. Handiti makaona zvakaitika kuna madzibaba eShanduko. Ndo zvinhu zvinoda kuitirwa futi Chamisa, mutungamiriri wake. Imi munofunga kuti vanhu, handiti makanzwa Daniel Garwa achitaura achiti isusu tinotoda Bhoki zvese naatenzi wake. Madzibaba eShanduko ndevani? Havazi vaChamisa. Saka mimi muri kufungidzira kuti nyaya yakaitika kuna madzibaba eShanduko iri kuda kuzoperera kupi? Saka vanhu vakutotanga kutoita kazvinhu izvi, vakatanga kuzviita kuna Vageza, vakatanga kuzviita, ende vari kuramba vachitenderera mberi. Vanhu ivavavo, kune manhunt iri kutoriko, iri kutodeploywa yekutovatsvaga kuti vagone kumiswa futi. Saka hondo dziri muZimbabwe dzakawandisa dzekutsvagana kwevanhu vari kuda kumiswa kunzi varegedze kuramba vachikanganisa vanhu. Handiti muri kuzvinzwa. Nekuti kune dzimba dzema-activists dziri targeted, dziri kuda kuparadzwa, vanhu vachiparadzwa zvokutoti ndototi it's a good luck stereke kumba kwamadzibaba eShanduko hapasati paane munhu akaanaudzwa kuti akafa. Nekuti zvigananda izvi zvikasatomiswa vachatosiya vauraya. Makazviona zvakaitwa kumba kwamadzibaba eShanduko. Imi mofungidzira kuti vana Ageza vanosiya zvinhu zvakadaro zvichiramba zvichiitika. Saka hapana kusiri kufa, nekuti already vanhu vari kutotanga kutorwiswa zvekuda kutourayiwa naMunangagwa.
Saka izvozvi pane vanhu vari kutotsvaga vanhu vakatumwa naMnangagwa kuti vafambe vachipisa misha yevanhu vachiita zvese zvari kuita izvozvo. Vari kuda kutonzi vatomisa vanhu ivava vasati varamba vachienderera mberi, nekuti vachakupindirai mudzimba vachikuurayai. Imi muri kumhanya muchienda kunozara kumisika uku muchiita sei kuda kuvhiringidza vanhu ivavavo kuti vakuprotektei. Saka munofunga kuti chii chichaitika ipapapo? Otherwise zvichatozongopedzera zvakutongonzi aiwa, kana vanhu vakazosangana nezvavasangana nazvo vanofanirwa kuzoziva kuti aiwa tazviitira asi takaudzwa. Saka kana muchinzi mazosangana nezvamunenge masangana nazo, ibvai maziva kuti munenge mabatwa necrossfire yepanenge pachichinjanwa zvibhakera nevanhu vari kuvhimana. Handii mazvinzwa? Nekuti zvigananda zvine vanhu vakawandisa wazvakagadzira vachauya vachisikoteroraiza dzimba, misha nenzvimbo dzine maactivists emaoppositions nemaactivists ese erevolution. Handiti mazvinzwa? Saka kunotori nevanhu vari kuvatsvaga zvigananda izvozvo. Nyaya iyo haisati yatombopera, vachatowedzerwa kuti vatsvage zvigananda izvozvo zvekuti magroups iwayo achatokura, ezvigananda achikurawo, magroups iwayo achitokurawo. Saka kurwa kucharamba kuchiwanda. Ndosaka makanzi garai mudzimba, pananai zvikafu, ivai safe. Muri kufunga kuti nyaya ndeye kutamba nayo? Ndapota zvangu hama dzangu muri yeZimbabwe, garai mudzimba dzenyu, garai mudzimba dzenyu. Imimi wacho weZanu PF, imimi for your own safety. Imimi zvenyu musina protection, munongotsigira musingazivi kwamuri kubva nekwamuri kuenda nini, kuitira upenyu hwenyuwo. Chimbogarai kudzimba dzenyu imimi. Hazvirevo kuti munenge mamira navageza, asi tiri kukumbirira life yenyu please. Upenyu hwenyu huchengeteke imimi. Chero muchivatuka vageza vacho, asi tiri kutokumbirira upenyu hwenyu muchengeteke, munofira mahara. Tara chokwadi. Handisi kuda kuti ndirebese sterek audio iyoyi, client tumira audio yangu. Handitika. Nekuti pane zviri kuitika vanhu havasi kuzviziva. Asi pane zvinhu zvatakuita tichitaura manje. Ndakataura ndikati musatifose kuti tibudise information dzimwe dzatinenge tisingafanirwi kuti tibudise nekuda kwekusanzwisisa kwenyu imimi. Handiti muri kuzvinzwa? Asi kusanzwisisa kwenyu imimi kuri kuramba kuchiita kuti zvidzokere kumashure. Musashandiswe kuita mashiudzi evanhu vari kutsvagwa imimi. Nekuti pari kutsvagwa zvigananda. Zvigananda zviri kuhwanda mukati menyu imimi. Imimi monzi endai kustreet, muwande stereki muri kustreet ikokoko. Endai stereki munozara kustreet stereki. Kuitira kuti zvigananda zviwane pekuhwanda zvichihwanda mamuri imimi. Saka munofunga kuti vari kuzvitsvaga vachazvibatira papi? Vachazvibatira pamuri imimi. Chii chichaitika ichocho after that? Nekuti zvigananda izvi zvine vanhu vari kuzviprotekta vakatonzi kana mukatongoona zvaakuda kubatwa munofanirwa kutovhura pfuti. Ende vari kuda kubata vacho vane pfuti dzavo futi. Saka muri kuda kushandiswa imimi sema dodging points kana zvichinge zvaakuipa. Nekuti zvigananda izvi havasi kuchawana nguva yekuenda kumameeting avo vachifamba vachiita sei nekuti vari kuziva kuti vari kutsomwa. Saka imimi ipai space yekuti zvigananda zvitsomwe izvo, zvibatwe izvo, pane kuti mushandiswe nevanhu vamuri kupikisana navo futi. Ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete vana veZimbabwe. Madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya. So kana uchida kushandirwa kuitirwa dare havabhadharise, vafonere izvezvo neproblem iri kukunetsa, vatotanga newe pafoni yako ipapo. Daila panhamba dzavo dziri kubuda paskrini wotaura kuti madzibaba ndibatsireiwo, wobva wavaudza dambudziko rako. Kana washaya mbereko, washaya basa, waita urovha, vafonerei panhamba dzavo dziri kubuda apa. Izvezvi so mubatsirwe pamatambudziko ese ari kukunetsai. Madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya. Machinda edare tinoti kwaziva noitwa madzibaba Joshua. Ndosara ndakapiwa nemweya. Tinogara nzvimbo yedomboshava, ndokwandinogara. Saka ndauya ndinoti ndinobatsira hwai kune vangade kundibata. Nhamba dzangu ndichasiya padzasi. Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Vane mashavi ekudziva, vane matare varume vakaenda, vane matare ekupinga musha, vane matare akasiyana siyana. Ndiwo mukana wekuti muyambuke, ndiwo mukana une kutora zambuko. Uyezve matare yangu inini ndinoita pachena, handibhadharisi. Saka ndinoti uyai vana